Ndinonzi Ana Vashko, ndinogara mumaii, ndiwo mandinogara. Dambudziko randiri kusangana naro nderemwana ari kuti kufirwa kwandakaita nababa wake, nyaya yevakaisiya ndichitomboenda naye kukoti, akatomboenda nababa wacho kukoti, baba wacho ndobva vazoshaya. Iye zvinobva aitira wese anondituka zvinyadzi zvechimiro changu, achitaura kuti ndinokuuraya. Rimwe zuva akatombondisikidzira banga akarirovera pasi, banga rikatyoka. Ndokutema nedemo kana kukuisira peturu ndikisukira dhoo, uchafa sembwa, haurware iwewe. Iko kakumbo kako ika kari kutononoka kukuuraya. Angadai ndatokuuraya watofa. Ndikuti panapa pasi pamba pako, pamba pababa wangu. Unofanira kubva panapa, hapana kunzi Vashko panapa kana kuti Samsoni kutaura hanzvadzi yangu. Saka iwewe unofanira kutobva panapa, ukarega kubva panapa ndichatokuuraya. Saka ndapinda naye mukoti kanokwana 4 time. Akatombonopika 20 days, akazosungwa futi akanopika 3 months kuchikurubhi. Abva kuchikurubhi ndikafunga kuti kuda zvichapera, achimboita ndichinyarara, ndimboita but ndouno ndaona kuti azosvika pakutyora banga, akasvika pakundipwanyira mahwindo, ndichingonyarara ndichienda kumapurisa, mapurisa achimutora achinopika achidzoka. Saka ndakutoshaya kuti ndoita sei neupenyu hwangu, because ari kutondishungurudza. Kana mufaro pamba pacho handina, kana kunamata kwandiri kuita ndikutoona kuti ndiri kunamatei kana ndichingoshungurudzwa nguva nenguva. Nditengerwe chikafu nevana vasikana anogara achingotuka, vana vane AIDS, vana venyu vane AIDS, havana chimuko, vakafa kudhara, hama dzenyu hamuna kuberekwa nekiti, uri kiti. Ndikati ndopandakati ko kiti inobereka munhu here? Zvikanzi hai usandipindure amai vako. Ndikati inga uri kudya ndotengerwa chikafu nevana, anopedza ndiye haashande. Gumbezi chairo nderangu kupfeka ningirikini. Akambotengerwa bhutsu nehanzvadzi yacho, utengese bhutsu idzi tione mari yekubatsira mama. Bhutsu dze120 dzese akatora, akatengesa, akatora mari akadya, handina kupiwa kana sendi. Saka upenyu hwangu ndinoshaya kuti ndodii. Mari yenasa ndakavharirwa, hanzi ndekuti hapana hama yemurume. Asi nini hama chaidzo yemurume handidzizive, ndekuti hama yemurume vana vangu ndo vakaviga baba vavo, naamai vacho musara pavana mainini munin'ina waamwene wangu. Saka magariro andiri kuita akatondoomera pamba pangu nekuda kwemwana wangu mukomana. Saka chokuita handina, ndoshati ndochema nani. Ndishungurudza, ndikaenda kumapurisa, ndakaenda nezuro, ndakamboti ende svondo rakapera, vakanditi panapa hatina chatokubatsirai, endai kudombo muende nemapepa enyu yekukoti yamakambotongwa nayo. Saka ndaka ndichishaya mari yekuirisa bhazi kuti ndifambe netsoka kuenda kudombo kunondiremera. Saka mapepa acho ndiwo aya andakaenda nawo nezuro. Ndichisvika kukoti nezuro, ndakanzi nini dzokai mangwana. Ndobva ndanyorerwa dhoketi, zvikanzi mudzoke mangwana. Saka ndadzoka nhasi. Kudzoka kwandaita nhasi, mapurisa vacho vataura kuti alright, phone ningirikini nhamba idzi mupurisa chatombondifonera, zvikanzi nguva yandingaone ndeye mangwana, ndopa ndichauya ndichimutora.